Welcome back again panapa pa DJ Sparks patinofambira nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe. Muzuva nhasi tiri kuIfields kugwanzura uko kune mutambo mukuru unova mutambo wavapostora une machechi akasiyana-siyana. Pana machechi amwe abva kuUK, tina madzibaba takatambira kuUK paairport. Tinofunga vanoramba vachiona panapa vakaona mavhidhios ivayo tichimaposta. Then tina madzibaba odza from Velvet ekuchitungwisa vari pana. Pana masangano akasiyana-siyana abva nzvimbo dzakasiyana-siyana kuti vanga vari pamwe chete vachizadzisa chiprofita chakapiwa kudhara chekuti ungano yevapostori ichange yachiungana vachironga pamwe chete vanhu vachiwana ruponeso. Saka muzuva nhasi tiri kunoku kwachange chikupai zvinenge zvichiitika, chikupai maupdates. Vana zvinhu zvakawanda zvichaitika panapa, tichikuratidza mawandiro akaita vanhu, mafambiro achaita vachinamatira nzvimbo inoyi, nekuti vanotenda kuti muHarare munomu chipostori cheJohani Masowe chakatangira munomu muIfields. Saka vachange vachifamba munomu vachieresa nzvimbo. Sachange chikuratidza mavhidhios ese ezvinenge zvichiitika kunoku, muchiona kuti mugare muri up to date, mugare muchiziva zvinenge zvichiitika. Right, makadii muri Zimbabwe, tiri panapa Gwanzura patakakwanisa kuti sangana namadzibaba Mose kuti vatitsanangurire kuti why vanhu vakaungana. Ndofunga vanhu vazhinji muri kuona panapa Facebook kuti tingoposta maklipi ekuzara kwakaita vanhu panapa. Vamwe vane mubvunzo wekuda kuziva kuti zoni ko vanhu vakaunganira nei, mutambo uyu ndewechii. Saka tawana mukana kuti taure namadzibaba Mose vatitsanangurire kuti mutambo uri panapa mutambo wechii. Munofara here mukuru? Makadii mukoma Sparks? Ava isusu tinofara. Ndatichingoposta mavhidhios ezvikuitika kunoku. Saka vanhu vazhinji vakachibvunza kuti musangano uyu musangano wechii? Musangano watinawo panapa musangano kunamata Mwari. Tanga tiri pano tichinamatira nyika yedu, takatarisana nezororo holiday manje heroes. Saka tiri kutarisira kuti mukufamba kunenge kuchita vanhu mukati menyika, Mwari avatungamirire, avakamurire njodzi netsaona. Uyezve takaungana kuti dai zvatakaita izvi tiri kukumbira kuti mhepo dzinotevera vanhu dzakasiyana-siyana dzinovatadzisa kuti vararamewo zvakanaka, kungagara nemhuri dzavo, vangava vana chaivo vanopfekwa nemweya wokutora zvinodhaka, madhiragi chaivo, mitoriro. Isu vabereki vaona nasekuru vavo nababa vedu tingamira takazvibata vana vedu tachiona vachipinda mukati mezvimwe zvinhu zvinoshamisa zvinotyisa saizvozvo. Saka taona mukana wekuti tinamatire matambudziko akaita saiwayo nemhepo dzemweya yezvimwe zvinhu zviri kuitika mukati menyika yedu, kuti munyika medu mugarike zvakanaka. Saka musangano uyu ndokutanga kuita here kana kuti musangano wamagara muchingoita gore negore? Chiungano ichi hatisati tambochiita chakakura chakadai, asi zuva ranhasi chiungano ichi chaitika. Tine vamwe vabva kuUK, kuEngland, semanzwiro amaita kuti aiwa zvakatotaurwa kare kuti kuchazova nechiungano chakaita sechichi pakati penzvimbo ino. Munomu ndo muIfields, muHarare munomu ndo makatangira Johani Masowe. Muno muIfields ndo mayakatanga ichibva kumhondoro kwane vanji vakuru vakatanga nayo, vakauya muno imo muno munzvimbo matiri vakati kuchazoitwa chiungano chakaita saicho chichi munguva yakaita saiyo inoyi. Saka isi tinofara kuti zvakataurwa tisati taberekwa zvasadziwa nhasi mumaoko medu. Asi ticharamba tichizoona here muungano yakaita seino ichiramba ichiitwa kwemakore akawanda, because ndaona sekuti iungano yanga ichibatanidza mapostora. Saka icharamba ichiitwa here kana kuti muchangozviita izvi then pamunogona kungonzwawo, kana kuti muchazviita pamwedzi kana kuti pagore kana kuti munozviita after makore akati? Mubvunzo wenyu wakanaka Koma Sparks. Isu tinofamba nemweya. Mweya ndo wakataura kuti kuchaitwa chiungano, uye mweya uyu ndo watotaura pano ukati chiungano ichi chakodzera chiitwe gore negore. Saka chiungano ichi chachiita gore negore sezvataurwa nemweya mutsvene. Mubvunzo wangu wekupedzisira unoona kuita semubvunzo siri, asi ndinoona zvinoitika kumachechi akasiyana-siyana kuti paungane maleaders ese emachechi apanzvimbo 1 sezvandaona nhasi. Zvinotinetsei, but ndiri kuona panapa pane vatungamiriri vemasangano akasiyana-siyana. Zuro ndizuro tatiri paairport tichitambira mukuru wanga wabva kuUK. Yanga iri seiwo process, makazvifambisa sei, makazvigona sei kuti munganidze vakuru vemakereke kuti vave panzvimbo imwe chete? Aiwa, mubvunzo wenyu hausi mubvunzo singwi, mubvunzo wakanaka chaizvo, nokuti tine vamwe vanhu vakatonamata kune dzimwe nzvimbo kare vanonzi matunhu matatu, kureva kuti masangano matatu. Saka masangano matatu iwaya kubva kuma1936 ari masangano matatu kuti aungane aite chinhu chimwe chete, nanhasi tichiri kuvanetsa. Asi panapa zuva ranhasi
tine vaprofiti vataverenga muhoya muri kuona iya mapinda vaprofiti vadarika 3000 vaprofiti kwete 300 kwete 3 more than 3000 asi pa 3000 vaprofiti ava vanhu vanotungamirira masangano avo vana baba asimba munongonzwa vembiri vanonzi komanda vekuchitungwiza vekuj avo tinavo vari pano vane chaunga chavauya nacho pano asi tanga tinavo nevamwe vaprofiti vese vatiri kutaura hapana atuka munhu hapana atuka umwe kuwirirana chete chandakaona ndechekuti kana Mwari akataura kuti zvinhu ngazviitike nemutoo wakaita sezvizvi zvinhu zvina Mwari pakati hazvinetsi asi zvinhu vanhu vakada kuzviita panyama kana vakada kuzviita nepfungwa dzavo ndosaka muchiona vanhu vatatu vachitadza kuwirirana kana matunhu matachitadza kuwirirana nekuti vanenge vachingozviita nepfungwa dzavo asi kana Mwari muridzi wezvinhu akatendera kuti zuva iri tinenge takaungana pano nekuti zuva iri tava nenguva tichirigadzirira dai Mwari wangu asingazvitenderi pangadai paitika mashura pano hapana kana mwana afa pano hapana munhu abva mimba pano hapana munhu atsikwa nemota pano hapana njodzi yaitika pano hapana vanhu varwa pano hapana vanhu vaita sei pano vatukana hapana chimwe chinhu chakaipa chaitika zviri kureva kuti Mwari ari pamberi pedu saka ndadzidza kuti kana Mwari ari pane chimwe chinhu ichocho hachimbonetsi saka utungamiriri kunetsa kwaungaita inyaya yekuti pane nyaya dzekuti Mwari inenge iri pfeke ngoti arega ndingoitawo zvakati saka ndinodzidzisa vanhu kuti aiwa Mwari anopa munhu chipo nechipo saka vamwe vanhu vanosapowa chipo chokuita zvimwe zvinhu usazviita izvozvo kune vanotamba bhora kune vanomhanya kune vanoita sei saka ndadzidza kuti maleaders ari pano vanhu vakazara nezwi raMwari. Aiwa totenda but sekungana kwakaita vanhu panapa ameno pangaitwa statistics dzekuti pangava paina vanhu vakawanda sei? Statistics dzatinadzo ndedzekuti panapa vanhu vari panapa is more than 100,000 nekuti tanga tine minamato zviereso kana kuti matombo atanga tinawo atapa vanhu pano matombo edu anga ari 100,000 atakaverenga asi matombo eyo apera saka zvaapera matombo ewayo vakomanda kutoverenga mamwe zvakare kuti gopa vamwe vauya saka statistics dzedu dzakanyatsokwana pakuti taverenga zviereso kana taverenga matombo edu atapa munhu nemunhu nekuti taona kuti uwandu hwevanhu ava hwakawanda saka toti munhu nemunhu asashaya saka tanga taverenga. Aiwa ndoda kutendai nenguva yenyu munhu waMwari maita basa nekukwasa Haleluya. Katika tori nguva yedu yapfupi basa ratinga rakakura namaba vakabva kuEngland muprofita wedu mukuru wekuEngland Britain yose masangano edu ose muprofita wedu wekuti vana vedu kana vachinge vaenda kumhiri kwemakungwa vanonamata nemuprofiti watinoziva kuti muprofiti anotaura zvatumwa naMwari. Vana vedu tinozva kuti vari mumaoko akanaka kana vari mumaoko pamubati wedu. Mutungamiriri wemasangano edu isu muri kuteerera wese mwana ari kuBritain sangano redu ndeiri Britain yakakura zviri kujeka ungakundika kuenda pasangano ipapo sonzo rega rega kana muchinge mafa nekuti rufu rwuri kwese kwese munofanira kunge makanyoresa muchizikanwa kuti munonamata nababa kana muchinge mafa ndo vanobhuruka nendege vouya kuti guta ramunogara vokuimirai hozana
votakura mutumbi wenyu kuuya nawo kuAfrica, nokuti izvi rakavaudza kuti hakuna mwana wekuZimbabwe anovigwa ikoko. Ndozotaura ngoni dzababa. Vanhu vese vanoda kuzovigwa kuno. Saka isu hatingakwanisi kuuya kuzomutora ikoko, mapasipoti hatina. Saka munofanira kunge muri mumaoko ababa Agnes. Hazina mhosva kuti mune madredzi, hazina mhosva kuti mune pemu. Mwari anga munhu anonamata. Vangapfeka zipi nezipi, nyoresai muri mumaoko mababa Agnes. Ndoziva kuti ndiwo mukuru wesangano redu rekuBritain. Tiri pano pamachipisa, tiri pagwanzura mazuva matatu tichinamata. Nhasi mugovera takatanga musi wechina, chishanu nhasi mugovera taswera tichinamata togopedza tichinamata. Vanhu vakazara singaite. Nyika yakaungana, Mwari vanga vachizviratidza sekuda kwavo. Vanhu vanga vachipona. Pakazara asi patanamata nerunyararo, hapana atuko, hapana aroho, hapana ita sei. Vanhu chikafu changa chiripo, zvese zvanga zviripo, zvazvakarongeka. Toti dai Mwari aramba achitichengeta. Baba Amosi vanga vachitakura basa rakakura chaizvo. Nyika yese yaunganidzwa naBaba Amosi. Dai Mwari avakomborera, varopafadza. Varamba vari pamberi pedu, tinosvika kure. Ndatenda. Vana madzibaba makadi. Aiwa, tinofara makadiwo zvenyu. Tiri kuona pano pakazara vanhu vakawanda zvisingaiti. Ndada kungoziva chii chiri kuitika pano, uye zviri kuitika pano zvinorevei, uye zvakambotaurwa here kuti chiitiko chakadai so chichaitika? Ya, ichokwadi. Uyu muteuro wakataurwa mukati menzvimbo ino yeGwanzura. Wakatora mazuva uchiparidzirwa. Takabva mamutoko wakaparidzirwa. Tikaenda mumasvingo wakaparidzirwa. Kusvika munana Chivhu Beatrice kupinda machiHota umu wakaparidzirwa uchinzi muteuro wekuyambuka kwevanhu. Pane vamwe vanhu vari kusenza asi vasina zvavanowana. Saka muteuro uyu hausi kubatsira vapostori chete, asi nevasinganamateo sangano redu iri vari kuwanawo kupona mukufamba uku kwaakuchiitwa uku. Muteuro wanga uchizadziswa. Tinotenda. Chiitiko chakadai so iyi miteuro inogara ichinoitika gore negore here kana zvine zvichienderana kuti mweya wati kudii? Tinofamba nenjere dzemweya. Mweya mutsvene ukangotaura sematauriro awakaita ipapa taakutoteedzera. Ikurudziro ipi yamuri kupawo kune vagari vemuZimbabwe, vana vese veZimbabwe vasingapindiwo sangano iri, mungavakurudzirawo kuti kudii? Kunyange kune vasinganamate musangano redu rino, vachitungamirirwawo nevamwe vakuru vavo, vakateera zvakanaka zvavanenge vachirayirwa vari ikoko nevakuru vavo, vanowana zambuko zvakanaka zvisinganetse sezvataitirwa pano paGwanzura nemukuru wedu Baba Amosi. Ikurudziro ipiwo yekune vamwe vasingaendi kana kumadzichechi yamungavapawo kuti vanzwewo kukurudzirwa kuda kupindawo sangano rimwe chete nemi? Dai vanyatsotsvaga Mwari, vatungamidza mweya wakanaka kana mumararamiro sekudzidziswa kwatinoitwa pano naBaba Amosi vachititungamirira. Vanotidzidzisa nawe kuti kuenda kumasowe, kuenda kudzichechi kwakanakira nawe kudzikisa nawe zvitadzo. Saka izvozvo chete
ndo zvandinokurudzira kuhama dzangu dzimwe dzisiri pano, dzimwe dzatisinganamate nadzo musangano iri, ngadzitsvage Mwari nguva ichiripo. Tinotenda. Mungatiwo chii kune mukuru wenyika vakakutendedzawo kuti munge mune kunamata kwenyu kwepamwoyo penyu achikutendedzawo kuti munge muchiungana zvakadai so? Tinoda kuvatenda zvakanyanya vaMunangagwa. Zvinhu zvakadai kare tisingazviwane. Imwe nguva vaiitirwa ndevemachurches akafanana naAnglican, Roma, asi takaonekwawo isusu vapostori vekunze tainamatira mukati memasango, tasunungurwa kuti tiite zvese naMunangagwa. Saka tinovatenda. Ndiri kuona kuti vari kugona kutungamira nyika yavo, hapana wavari kusiya, kubva ku-street kid kuenda kune vari kusenza mumisika, kuenda kune vamwe vari mumatongerwo enyika, vari kutiona tese. Saka tinongozvikudza izvozvo zvatiri kuitirwa nemutungamiriri wedu baba Munangagwa. Madzibaba munofara? Ndinosimba Makadii. Ndingadawo kuziva zita renyu. Zita nditwa Madzibaba Andrea. Madzibaba Andrea, tiri kuona chiitiko chaitika pano, vaprofita vazara vachiungana. Chiratidzo chakadai so kana chiitiko chakadai so chinoreveiwo kwatiri sevagari vemuZimbabwe? Kuungana kwataita nebasa ratanga tichiita, tanga tichidzoreredzera nyika kuti izive Mwari, kuti kuna Mwari. Zvinova dzimwe nhau dzekuti zvatiri kusangana nazvo, matambudziko nenhamo, vanorwara vangasangana nematambudziko vose vanga vakaungana vachirwirwa nengirosi. Zvimwe zvezvimwe zviri kusangana nevanhu zvatachinamatira zvinova zvinodhaka, zvakafanana nemutoriro, brongo, zvakasiyana siyana zvinorasa vanhu mundime yekunamata. Saka tanga tiri pakati pekuchema minamato, asi tichitungamidza kunyange naivo vemutemo kuti tigone kushanda neivo mutemo uye vasimbiswe pabasa racho ravari kusika nekuvaka kuti rivandudzwe riende kumberi, tichibatsirana navo basa iri kudzoredzera nyika. Imimi wose vanamati veJohani Masowe, zvinhu zvaita semadrugs munozviona sechii? Tikange takatarisa zvinhu zvakafanana nemadrugs, zvinhu zvinodzosera nyika kumashure, zvinhu zvinouraya vakuru navadiki. Vanopedzera vakuponda, vanopedzera vakuba, vanopedzera vamwe vacho vakupenga. Saka zvimwe zvezvimwe zvataona kuti iwo matambudziko asingagoni kuti tisiye akadaro. Ndo zvimwe zvezvimwe zvatakanamatira mukuungana yese yatiinayo. So vanhu vanenge vari maaddicts emadrugs, mine minamato yamunotovapa here kuti vabatsirikane nekurudziro yamunenge muchivapa? Minamato iripo yatinovavakira nekuvadzoreredzera nekuvapa muravo chaiwo wokuvadzosera kuti vazive Mwari. Ndingatiwo ikurudziro ipiwo pane munhu wanenge achiona vhidhiyo rino anenge anetsikanawo nezvinhu zvaita semadrugs, nokuti zvinhu izvi uchangozvitanga zvinenge isati zvokunetsa, asi zvinezvi zvizopedzera zvakunetsa kusiya. Mungavapawo kurudziro yekuti chii imimi sevanhu veJohani Masowe chishanu? Zvinhu izvi kana ndakazvitarisa semaonero atakazviita, mweya wakaipa unewo uchitotonga pakati pevanhu vanenge vachiita zvipi izvozvo. Saka chatinokurudzira vanhu ava ngavatsvage mweya, vabatsirwe zvitame mavari. Ndo hombe yandinovakurudzira iyoyo. Mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe nemutungamiriri wenyika, muchingotaurawo nekutendedzawo kwamaita kuti muungane zvakadai so? Isu tiri kufara uye tichipembera kuti mutungamiriri wedu atitendedza basa iro kuti riitwe. Saka zvinhu zvakatikoshera zvipi izvozvo, tiri kuisa matende ndititochera chaizvo bosi ibasa hombe. Saka ndinotenda mutungamiriri wedu. Madzibaba Makadii? Mushe Makadii baba. Nokumbira kuziva zita renyu? Ndinoitwa Madzibaba Ainost kana kuti Chiremba Enoki. PaWaterfalls apo ndo zita rinoyera randakapiwa nevatendi vatinonamata navo nevakaona basa remweya. Madzibaba, ndingadawo kuziva kuti chii chiri kuitika pano chaunganidza zviuru zvevanhu vari panapa ma-thousands? Chiri pano ndechekuti tatine mazuva 3 emunamato tichinamata. Pamunamato watinawo munyika muno mune hondo zhinji dziri kuitika dzematsaona, njodzi dzakasiyana siyana. Saka tanga tiri pano chete kwemazuva 3 kunamatira nyika yedu kuti ive nerugare uye ive nerunyararo, nekukumbirira vapostori kuti vakomborerwe, vachengetwe, vanunurwe, sekuti nyika yedu vatungamiri vari pamberi pavo vakaiswa nekuda kwaMwari.
Saka tinongoramba tichingokumbira tichingoisa simba kuti Mwari Baba ngaaramba achiropafadza nekutungamira utungamiri huripo iwo uve neumambo nekutungamira vatungamiri vedu vari kumberi kuti varambe vachitonga kudzamara Mwari achizoda. Chiitiko chiriitika panapa chiprofita chazadziso here kana kuti ungoro urongwa hwaapostoro hwaronga kuita? Izvi zviri mutsananguro dzemweya mutsvene. Patinonamata pese tinotungamirirwa nemweya mutsvene. Saka izvi zviri mutsananguro dzemweya mutsvene. Izwi ndo rakatiti ngatiwane nguva yekuungana sevapostori tingonamatira nyika yedu ive nerugare, ive nerunyararo, tive neupenyu hunoenda kumberi. Zimbabwe yatinayo iyi tsananguro dzemweya dzakati kwese kunoendwa nevanhu vachinosunza kana kuti vachinoshava vachienda kunze kwenyika, nyika ino ichave neumambo sezvainge iri pekutanga. Saka ndo munamato watinawo sevaprofiti nevapostori tichinamata kunamatira kuti tive nerugare chete. Ikurudziro ipi yamungapawo kune vamwe vanoendawo kune mamwe madzichechi nevamwe vasingatoindiwo kumadzichechi yamungavapawo pagungano ramaita? Kurudziro yandinayo kune mamwe mabishops, mapasta, vafundisi, vatungamiri vedzikereke nevamwe vane magungano avanotungamira ndeyekuti unity is power. Tikabatana sevanamati, tikabatana sevatungamiriri, nyika yedu inova nerugare, inoenda kumberi. Tova nemuono uri kumberi kuti nyika yedu iri kuda chii, Mwari wedu isusu watiri kuteera ari kuda chii. Tikava nerunyararo chete tave nekubatana, tikave nekubatana tave nerunyararo, vanhu vanoropafadzwa zvichienda kumberi. Kokuzoitawo vamwe vasingatoindiwo kumadzichechi vanenge vanewo zviri kuvanetsa, zviri kuvadi. Panapa ndandichinzwa kuti kune vaprofita vanga vakawanda vanga vachibatsira vanhu vanga vane nhunha dzakasiyana siyana. Mungavapawo kurudziro yekutiwo vauyewo vaone zambuko kunoku? Kurudziro yevasingatende musangano ravanotenda, ringave reMasowe, ringave resangano ripi, ingave FM kana Zayoja. Munhu akasikwa naMwari anofanira kuwana church kana gungano raanotenda. Iri sangano redu iri rakauya namutumwa wedu Baba John 1931. Iro sangano iri sekunamata kwataita nhasi panga paine vaprofiti vanga vachinhonga tsono mugungwa. Hakuna munhu auya pano aine dambudziko rake adzokera naro. Matambudziko iwaya ari kuchemwa nevanhu kuti zvinhu hazvisi kufamba, zvinhu zvakatoomera. Imwe yacho namweya yemadzinza, imwe yacho namweya yenyika. Saka izvozvo zvinokumbirirwa. Vaprofiti basa ravo nderekupa instruction vokuudza manamatiro. Vaprofiti basa ravo nderekukuudza yekuti kwamuri kuenda uku kune nzira ine upenyu, teerai nzira yakanaka inokupinzai neapa. Mukateera kumashure kwevatungamiri nevaprofiti munokomborerwa. Vasingaende kumasangano avanotenda, vasingaende kuMasowe, ngavauye kuMasowe tinamate tese tikomborerwa. Ishoko ripo ramungapawo kuna vaMunangagwa nokutendedzai kuti muite gungano rakadai so? Shoko randinopa kumutungamiri wangu wenyika President Emmerson Mnangagwa nderekuti tinokutendai Baba nekuti bvumira nekuti tendera kuti tive nechiungano chatinonamata takasununguka, imi muchititendera kuti vapostori neuwandu huri pano semaonero amaita kuwanda kwakaita vanhu vari pano, tabvumirwa, tatenderwa, tikanamata zvine rusununguko, zvisina atibatira shamu, zvisina atidzinga, zvisina atimhanyisa. Saka ndinoti kumutungamiri wenyika, rambai muchititsigira, isuwo ticharamba tichikutsigirai. Iro risangano reJohn Masowe rinotsigira mutungamiri ari kutonga panguva ino vaEmmerson Mnangagwa. Ndo mashoko andinawo kumutungamiri wangu. Ndinoti Mwari ngaavakomborere, avaropafadze uye aramba achivapa makore. Vision 2030 iri kumberi, tinotokumbira kuna Mwari kuti vapfuririre kuenda kumberi, zviropafadze. Madzibaba munofara? Ndinofara baba, makadizve? Ndinofara. Ndinokumbira kuziva zita renyu? Zita rangu ndonzi Flocha Dispenser, muprofita Ntono dzaAfrica. Ndinotenda nokutendai nekuuya pano pachivhitivhiti chedu. Ndingadawo kuziva kuti chii chiri kuitika pano chaunganidza vanhu, uye chiitiko chiri kuitika panapa chingori chirongwa here chemapositora kana zvinhu zvine tsanangudzo, uye sevagari vemuZimbabwe kana vana vemuZimbabwe mashoko api amungatipawo echenjedzo kana ekurudziro tigouyawo tichibatana nemi pakunamata uku? Mashoko andinawo baba ndeyekuti isusu tinoda munhu wese, hatingodi mapostori chete. Ndosaka imi muri kutotibvunza munotonamatawo, tiri kutofarawo kana muripo patinenge tiri. Tiri kuziva kuti Mwari watiri kunamata ndewechokwadi. Saka chatinokumbirisawo zvedu ndechekungotiwo vanhu ngavateerere
vanhu ngavateerere dzidziso chero inobva kwamuri, nekuti mimi vamwe vacho ndimi makatodzidza nezvazvo. Zvakafanana nemadrugs anoitwa nevanhu, vanofanira kutokuteererai kuti zvinhu izvi zvakaipa, vozouya kuno kutovataurira mumweya nemuzvokwadi kuti zvakaipa panyama nepamweya. Chandinoda kuziva ndezvekuti kuungana kwaita vanava itsanangudzo here kana kuti chingori urongwa hwesangano uri kuitika panapa? Chaunganira vanhu apa itsananguro baba. Zvakatoprofitwa nemweya kuti tiungane tichinamata pano pagwanzura pemutungamiri wedu isu maprofita nemapostori baba Amozi. Ndofunga munowaziva baba Amozi patron, mutungamiriri wemachechi, mapostori nemaziyoni for ED. Uku kubasa asi tiri kuti igurukota futi rezvemweya. Zvemweya mutsvene chaizvo tinotoya tichihwarara baba tichibvunza zvemweya mutsvene kuti apa nhai chiremba mukuru apa toita sei? Tichitobvunza mukuru iyei baba Amozi. Chimwe chandingada kuziva ndechekuti mashoko amungapawo kumutungamiri wenyika nokutendedzai kuungana zvakadai, noti vanhu vari pano vanotosvika kana kuma 20,000 maverengero andaita, mungavatendawo zvakadii nekukuunganidzai kwavaita panapa? Mutitenderowo kumukuru wenyika, ipapa mutitenderowo katatu kasingagume. Muhati zvanzi ngavakomborerwe, ngavaropafadzwe, ngavachengetedzwe kusvika narini nokusingaperi. Amen. Regedzai ndikusiyei baba. Tingatidingindira ramaita kuti musangano uri kuitika ndere kuti dingindira guru ndere kuti Mwari akasika vanhu. Mwari asika vanhu, vanhu vane kodzero kunamata Mwari. Saka tanga tine munamato mukuru watanga tichinamata maprovince ose ari 10 munyika muno. SADC region yose yenge iri pano kusvikira kuEurope. Tine England iri pano. Tanga tichichema kuna Mwari kuti Mwari varambe vachitichengeta vachitira zvakanaka zvavari kutiitira, tichikumbira matambudziko akatarisana nenyika yedu yeZimbabwe pamwe chete nesu vararami vemunyika yedu yeZimbabwe, matambudziko ezvirwere zvakasiyana siyana, kuti Mwari vatipe simba rokuporesa zvirwere izvozvo. Mhepo dzinotiteerera dzematsaona nemaaccident mukati menyika yedu dziri kuwanda. Road dzakagadzirwa zvakanaka, asi tiri kushamisika netsaona dziri kuramba dzichiwanda. Saka taona zvakakodzera kuti tiudze iye Mwari muridzi weupenyu kuti vanhu vavari kufamba mukati memugwagwa vachengete, vapiwe mazuva ekurarama, vachiona mhuri dzavo dzichikura. Mukushanda kwavanoita vanhu mabasa avo emaoko aramba achiropafadzwa. Donzvo guru ranga riri pamberi pedu kusangana zvekare kwedu tiri vapenyu, tirege kungosangana parufu kana panhamo, asi kungosangana tichinamata saizvozvi nezvimwe zvinhu zvatifadza izvozvi. But pane sevakuru vemakereke pane zvamuchaitawo kurodi dzakaita sechitungwiza, because tikuona kuti mafiro ari kuita vanhu nemaitikira kuita maaccident it's something chaspiritual. Saka pane zvamukumborongawo here kumbosvikawo ikoko momboitawo maprayers? Ndo saka maona tiri mukati memugwagwa izvozvi. Zviri kureva kutoti takatotanga kutofamba mukati memugwagwa, hausi mugwagwa wekuchitungwiza wega, migwagwa mizhinji sematauro ataita. Saka ticharamba tichinamata mablack spots ose ari munyika yedu yeZimbabwe kuti vanhu varambe vachichengetedzwa naMwari.